Vakafa zvegore 1 here kana kuti vakafa zvenguva yakasiyana siyana? Aiwa, zvaiti mwedzi umwe chete ndio wakafanana asi makore akasiyana. Makazvara vana vangani vese vakafa? 6. Eish. Ene ndaitoenda kumabhawo. Ndechitoenda kunofara. Ndaona kuti ndogarirei hapana chandiri kubata. Vana vacho vari kupera kufa. Muri yeZimbabwe ndini wenyu hamu. Muri yeZimbabwe ndini wenyu hatari. Tinge chifambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tine video ratakaposta panapa ramambo mutize hatirari. Ende pane mhuri yairatidza kuti yashungurudzwa. Asi kushungurudzwa kwangu kuri kushungurudzwa nevabereki. Vabereki nyakubereka ndo vaitambudza vana vavo. Now vanhu vazhinji kunze uko they don't believe kuti munhu akakubereka iwewe anogona kukuitira zvimwe zvinhu zvausingatombofungidzire kuti anokuitira. Vanhu vazhinji vaibvunza kuti imi vabereki ava ndivo varidzi vevana ava here? Nekuti hanzi takatanga kuzvionerawo ipapo kuti mubereki anoroya mwana wake kuti asabudirire aite sei. Saka zvinhu zviri kutambudza vanhu. Izvi so vanhu vazhinji panapa vane mubvunzo wekuti chimbovadzosai painterview tinatsonzwa ivo vana vachona kubva kwavari. Right, muri yeZimbabwe sezvamazvinzwira kuna hatirari, isusu tauya pano nhasi kuti munatsowana information yakakwana uyezve imimi muzowanewo kuti kana zviri zvinhu zviri kuitika kwamuri vanokwanisa kubatsirika sei. Alright, pane vane matambudziko batai nhamba dzakanzi mambo muteze idzo dzikubuda pascreen. Makavafonera even uri kumativi mana enyika uri muZimbabwe unowana rubatsiro rwako kubva kwavari. Muri yeZimbabwe hatichabvunzana mazita for viewers discretion nenyaya yekuchengetedzawo futi identity, but isusu tanana mama vedu vatauya nawo panapa hatirari. And I think kuti zvinhu zviri fair kana takanatsobvunza mubvunzo iri kubvunzwa nevanhu kwete mubvunzo yekuti tinenge tichiita kuti titenderere. Chokwadi. Tofanira kubvunza zviri kubvunzwa nevanhu. Saka mama makasimba here? Tiri nani makadiwa. Makadii? Tiripoti makadiwa. Tingazivawo kuti ukama hwenyu muri vaviri ukama hwakamira sei? Tiri mukomana nemunun'una. Zvazvarwa namai nababa 1. Mukuzvarwa kwenyu kwamakaitwa manga muri vangani mumhuri? Tiri 6. Izvezvi mava vangani? Vasara 3. Alright. Vamwe ava vakaenda kupi ava 3? Vakashaya. Vakashaya nenzira imwe chete here kana kuti vakashaya nenzira dzakasiyana? Dzakasiyana. Alright. Vakafa zvegore 1 here. Takatarisa video riya takaona zvinotyisa, zvinoshamisa, zvakashamisa vamwe vanhu. Vakafa zvegore 1 here kana kuti vakafa zvenguva yakasiyana siyana? Aiwa, zvaiti mwedzi umwe chete ndio wakafanana asi makore akasiyana asi mwedzi ndio umwe chete. Mwedzi uringori mwedzi 1 asi makore ndo akasiyana, paingoti gore asi mwedzi uri 1. Alright. Vakafa neya sori nekudzosera kumashure danzonzwisa kuti muri yeZimbabwe inatsonzwa. Umwe aiti musoro, umwe akafanirwa kwakaenda kuiswa masichi kukaranda uko. Angaite accident? Aiwa, hana zvakangotanga zvigongoita zvinyanga zvakabuda paruoko kwavo. Muri yeZimbabwe zvatiri kunzwa panapa zvinhu zvinotyisa uyezve zvinhu zvinosiririsa. Inini ndine mubvunzo uripo. Pakataurwa matambudziko akati dambudziko ramakatanga kuona imimi sefamily kuti zvinhu izvi hazvisisiri zvinhu zviri kungoitikawo asi zvinhu zviri kukonzereswa, zvingava zviri zvii? Inini matambudziko andakasangana nawo ndaiti ndikapinda mumarriage ndobva ndafirwa nemwana, ndopinda futi imwe marriage ndofirwa nemwana. Ndakazosvika pakuti ndikapinda mumarriage varume vachona vaifa, aingorwara ofa. Ipapo ndine mubvunzo, sorry. Mamarriage amakapinda kufunga kwenyu angasvike mangani? Uyezve makatanga imimi kupinda mumba mune makore mangani? Exactly. Ndakatanga kupinda ndine 15 years. First born makaizvara mune makore mangani? First born ndakaizvara ndane 16. Alright, ipapo ndine mubvunzo. So far mune vana vangani? So far ndasarirwa ne1. Makazvara vana vangani vese vakafa? 6. Kunoku zvakamira sei? Ndina kana mwana. Makambororwa? Ndakambororwa, ndakarorwa ka 7. Andinomboita mwana kusvika ndaenda South Africa ndichienda kopinda mabha ndichiita zvemadrugs kusvika ndadhipota kundiyo kuno kuZimbabwe. Ndobva takayabva ndati singatidini zvinhu zvitondinetsa sise ndo pakati ngatimbofamba ikone kwendakanzwa ndokuya kwetakaitepi kuno kwamambo mutize. Alright, pese paitika izvizvi madrugs makazotanga kutora madrugs zvaita sei?
stress here. Ndanga ndashaya chekuita ndiri ku South Africa ndikati zvina ndibvise stress ndiriko. Ndakupinda mabhawa ndakuita zvima drugs. Ini ndine mubvunzo ipapo. Vabereki vavo vaizvitambira sei zvese zvichiitika izvi? Vabereki vedu vanga vasitorina kana basa nazvo. Chavo vaingoti kamukauya nezvinhu wobva wati ene ndaitoenda kumabhawa ndichitoenda kunofara. Ndaona kuti ndogarirei hapana chandiri kubata. Vana vacho vari kupera kufa. Pedzisira varume vacho vakufa ndikati abheta hangu ndizvifarire. Unoziva hatirare nyaya iyi inyaya yakaomarara. Mubvunzo wangu inini uri pakuti kufamba kwenyu makatanga nekwamambo mutizi here asi kana kuti makambotangawo nevemudhuze wokwamaigara? Taikambotanga nemudhuze nekun'anga kupi hatipana kwatakasiya. Hatazongorayirwawo nomwe munhu akati nei madi kumboendawo kwamagoro. Pamakatanga kufamba imimi makatanga kufamba nevabereki here kana kuti maingoitawo aziya kwake muchihwande? Taito aziya kwake muchihwande. Vairamba. Ipapo ndine mubvunzo. Kuramba kwaita vabereki, imimi pamaizofamba muchienda kunotsvaga rubatsiro, maiudzwa kunzi chii kwamaisvika kwacho iko? Taitonza nzima next door. Taitonongedzerwa kunzima next door nedzimwewo hama dzedu. Asi imimi hamuna pfungwa yakakupindai here yekuti sei vabereki vari kuramba? Madam Pentecost ndo zvakungoti pamwe kuchechi kwawo hadini haabvumi kufamba kumaprofita. Paritrikamu muri yeZimbabwe sezvamuri kuzvinzwira kuti ndo mafambiro akaita nyaya iyi. Tiri ipapo chakazovapawo simba rekuti ivo vachiuya nemi kwamambo mutizi, chii changa chaitika? Kuti takatanga tauya kwamambo mutizi tikauya tikabatsirwa tikapuwa minamato takapuwa zvikazi endai momwaya kumba. Tamwaya kumba ndo patakatanga kutaura navabereki. Vabereki ndo takati hanzi muuyepi kwetabva uko. Munamato endopo akashanda bva atotibvuma kuti hatidini ngatiendei. Akatombotanga kuramba. Akamboramba asi akazobvuma. Handei ndobva tauya asina kana chainacho. Tasvika paya ndo pakazi mai mune zvinhu zvemuinazvo kaimimi. Abva amboramba kusvika mambo obva aita zvaakaita kusvika azobvuma. Baba ndo pakaitirwa futi zvinhu zvakaitirwa kusvika azobvuma. Zvikazi ndemotora zvinhu zvo ndinokuwa nemichena zvopano. Ndokuya kuita kazoita nezvinhu zvakainazvo. Andichaziita igara nazvo mumbamo pai kana tipai. Zvinhu zvototinetsa kana mupfungwa dzedu nanasi. Tiri ipapo hatirari vanhu vazhinji tinoona mumacomment section vanonyora zvavanofunga. Type yemunamato inopiwa namambo mutizi, minamato yekuti inenge iri yekuti tirikunamata chaiko here kana kuti imwewo type yemunamato yekuti munhu unogona kutadza kuinzwisisa? Izvo minamato yayo takatenzwisa ngoti yakabudisa zvimwe zvinhu zvatisingafungi kuti zviriko zvinhu izvozvo munyika muno. Zvinhu izvo tasingazivi kuti zviriko izvo. Pane mubvunzo wandinawo. Isusu patakatanga kuona video riya takaona mambo mutizi vachitaura zvekuti baba vane mubobobo. Baba vavo vane mubobobo. Mubobobo yawo yandoda kunazonzwisisa kuti imimi ndimaishandisirwa mubobobo here kana kuti waishandisirwa vamwe vanhu? Tese taitoshandisirwa ine dzimwe nguva ndaitorota ndakatorara nawo baba. Ndowabvunza kuti ko naye mai ndiri kurara zvanzi namai hazvitaurwe ndibaba. Unotaura uchiti chii? Unotaura uchiti kuna baba? Nyarara inyaya iyoyo. Mese ndo zvamaingofila. Indaitoite kutorota nditi. Ndichitorara kwete naiwo baba chai direct. Chaitonga kuchimwe chinhu so chisiri baba. Chaitondishatisa. Tinewo mubvunzo watinawo tiri ipapo. Upfumi hwevabereki wenyu hwakamirawo sei? Vane dzimota here? Vane mapurazi here? Vane chii kana taakutaura nyaya iyo? Mota yanga inayo, mota yakanga inayo akaenda nayo kumarondera uko akaburuka akaisiya mota ichirwa nezvinhu kutabva kumunamato kunoko. Akaburuka akasiya mota murodhi kumarondera uko. Akati nangu ndadzoka ndanga ndarohwa nematsotsi. Mota ndasiya kumarondera. Ngatidzokereka kumota kuya zvikazaina ndidzokereko. Hana bra dzokera karamba kusvika tazoya kuno kunawo tabva kuno kunawo ndo pakazoti handei kumota kuya kwendo petakaenda kumota kuya bva totanda kutengesa mota yangu ndo pakatengesa mota. Kupfuma kwaiita baba wenyu ndezvipi zvamaibhenefitawo sevana? Isusu hapana zvataibhenefita kudya chete. Waiti vakarima kumushongo vaiita chikafu chisingaiti.
chero akaimba ingava muhombe yepamberi kaduto kadiki kakadaiswa vaizadza bhaketi 20 kg. Saka muHararewo tingafaverengawo here nembinga dzatinadzo saana sewikiniwo panyaya dzekunzi vane umari zvakazvinaginimbi. Aiwa hapana, ngoti neimba chete nemota yakatengesa iyo, hana chimwe chainacho. Alright. Hatirari. Takanzwa nyaya yenyoka pepa. Zvisingaiti. Indi nyaya yenyoka takainzwa. Imimi hapana nyoka yamakamboonawo here even pamba. Mambo Mutezi vasati vataura zvekuti baba venyu vane nyoka. Hapana nyoka yamakamboonawo here. Inini ndakatorota iri nyoka iyoyo ndakaiona nhema ndobva yanditarisa kudaiso. Saka pandakada kutaura kuti mune nyoka mva ndasvipirwa, maziso angu nanhasi atori neproblem, anotovava atonyatsoona. Kutaura kwatiri kuita kunoku nemararamiro amuri kuita imimi, kubva zvamakabatsirwa pane here zvamungati zvakachinja? Inini chenji ndiri kuiona. Ndandisingamiswe kana nevakomana taingoenda kubhawa pamwe ndaisapihwa mari, asi nezvi hapana, ndiri kuona zviine chenji, zvinhu zvangu zviri kushanduka. Makore amuinawo mese muri vaviri imimi achiri kuita here kuti munokwanisa kutoti maakuda kutanga futi kubata vana zvakatoita? Makore anotoita nekuti shuviro yangu iri pakuitawo vana, ndova ndiri kutodawo nekuitawo imba yangu togara mumba mavo sezvakaitawo vangu. Manga muina bhudhi wenyu wamakauya nawo, mungatizisewo here kuti bhudhi wenyu waiafektwa nemushonga iyi sei? Bhudhi mishonga iyi yaiafekta kuti iyo bhudhika akarara nemukadzi wika, mukadzi wacho anomuka asina simba, akutoparara, akotofa. Ndafunga akadzi akafa anosvika 5. Aingoti angorara nemusikana warara naye ndiye anofa here kuti wanenge atora kuti agare naye? Atora kuti agare naye ndiwo anofa. Akamboitawo mwana here? Mwana haana kuita, aiti akaita mimba dzaibva. Vabereki vaidya vana vavo, vabereki vaidya. Inini Natirare ndiri kushamisika nechiitiko chaiitika ichi mufamily iyi, nekuti isusu tinoziva kuti vabereki vanenge vachitodawo kubata vazukuru vana vevana vedu. Ndochishuwo chemunhu wese. Saka sofa ukama hwenyu nevabereki venyu wamira sei? Zvatakabva kunokuti kanotora mota amai vakabva vangoti ndakuenda kumusha, saka tina baba ndo hatina, hapana kuwirana ba. Mumwe nomumwe anenge achingoita zvake, takangonyarara, ivo vari kutobatikana. Ipapo ndine mubvunzo. Imimi muchiri kugara pamba pevabereki ava here kana kuti makugarawo kwenyu? Tichiri kugara patisati tatsvaga mari kuti titsvage imba. Asi pamairoorwa imimi mamarriages ese amakapinda, pamairoorwa pacho, pamairambwa maidzokera ikoko here kana kuti maidzokera ikoko kumba? Aitotitambira chifara chaizvo. Chifara chaizvo zvinowanika izvi mwanangu. Ndine matanga nazvo. Matanga here kudzoka kuvarume. Garai. Uzvionozi. Hatirari nyaya iyi inyaya yakaomarara zvisingaiti. Nekuti uri kuona izvezvi mamiriro azvaita hapasina kumira mushe. Saka baba vanyu ava vamuri kugara nawa vari kutiwo chii nenyaya yekwamambo Mutizi yekuzobuda kwakaita zvinhu izvi? Vari kumbotiwo chii? Baba nyaya chaiche haasati anyatsotaura kujeko, zvichiri kuashoka mupfungwa dzavo kuti shuwa zvinhu zvakabuda pamberi pevana here, ngoti kuti nguva yatiti titaura nababa iyo nguva zhinji arikugara akazvivharira mba, anongobuda nguva shoma todzokere kumba kwamakodini korara. Saka toshaiti chiri kutoitika pari. Saka izvezvi tikuona mwako wekurima unoyamu vanga vakarima here? Vanga vakarima kumusha. Mama akatoenda kumusha itoenda kumusha. Akatoti handi asika ndikati atendiko. Saka imi munoraramiswa nei? Ivo baba anotenga chikafu. Izvezvi havasi kuenda kubasa ka? Havasi kuenda, asi ndiwo anotenga chikafu. Hatirari ndine mubvunzo. Kufamba kwamakaita makafamba muri family, handiti ko dzimwe hama ana baba na tainyarira paini kuti isusu wakapedzwa kumusha uko tinonyarire pai aisarai aitemwa nedemo vaitemwa nekuti isusu taitwa wapfuma utoti handimi muri kuti konzeresa zvakadaiso
kana kuti tiitsanangure nyaya inotsanangurika sei. Saka ukama hwenyu nevamwewo ava vamira sei since imimi maakuziya chokwadi ofichi maipumhana baba wavo maipumhana mai wavo. Saka ivo vakazvitambirawo sei zvekuziya kuti no munhu aishandisa vana vake uyezve akavhiringidza kuti mhuri inoitisa rita avashoma ndimpune. Vakazvitambirawo sei uye vari kutiwo chii? Ivo vari kutoti asi pana atiaziya akangoti hapana endisa shoko atoti hapana ari kutiziya. Takangoita zvinhu zvedu takakangoita zvinhu zvedu izvi tiri sefamily asi isusu taada kuchiedzawo kuti tibatane nevamwe tiende kuvaudza kuti izvi zvatakaona ndeizvi tokumbira ruregerero ndo zvatakutoita. Asi hamusi kutya here kugara nababa? Nekuti inini kuona kwanguka nyaya ine makuva pasi zvisingaiti. Vanhu vakapera. Vanhu vakapera. Hakuna ukaenda kumushako unonzwa tsitsi kuchiona zviuru zvemakuva kudai. Unonzwa tsitsi mukadzi nemurume chiita mabasa akashata iwowo. Ndimai vedu nababa vedu bati kare kwacho kaitiraramisa kakaoma izvo pamwe titata kuruderekwa. Kana kuti hanzi tichinyatsobatana navo kudai. Pari kutoni. Kumushako pakapofa imwe hanzvadzi yangu yakashayika iyi. Akatosenga pagwa akati utori mutemo wekuti pagore pega pega panotofa vanhu 2 kana 1 pagore pega pega. Saka pavaiuraya vanhu apa ndiri kumbura kubvunza mwedzi waifa vanhu mwedzi upi wacho? September. Titatatisana nekuda unorima makuva ndio nguva yacho yekuruva makuva August September. Muri yeZimbabwe mazvinzwira mhuri yatauya nayo muzuva ranhasi imhuri yakabatsirwa namambo Mutizi. Ininiwo mubvunzo wangu wandiri kuda kunatsobvunza wanga uri pakuti imimi hamusi kutya here uyezve panyaya dzekuti imimi makabatsirwa nemunhu waMwari muri kutiwo chii oro muri kufambisawo sei nyaya dzekuti muendewo kumakereke uko? Kutya tinogona kutya tingori pamwepo ngoti tinenge tingori pamwepo kuti tishingisane asi tichironga purani yekuti tione kusuduka pamba papi kana chikafu chetasuka chabikora hatisi kudya pabambataipomera vanhu isu hatisi kudya pambesi kubva petaziya zvinhu izvo chikafu chacho chikatikasuka chabikwa tichiva. Ko kuchechi muri kuenda here? Kuchechi tatisati tatanga kuenda kuchechi. Okay, mashoko andingori nawo ana mama vedu hanzvadzi dzedu ipapapo ndeyekungoti togona kusaenda kuchechi asi maprayers anodiwa ameno atirari kana uchizviona. Chokwadi kuzvinamatira wega ndio munamato mukuru. Uyezve chechi I don't think kuti mambo Mutizi vangaite dambudziko rekuti munhu aenda kuchero chechi yaaenda as long kuina Mwari. Isu tanga titone kutenda kuti mambo akatibatsira zoti tutomira nawo kuti obvious chero akadatisira muchonga techitoti pamwe mambo atotoziona kuti totoitirwezve. Chokwadi nekuti mambo vanhu vabatsira sofa vakawanda vari kuyambuka panapa vakawandisa zvisingaiti kana kuti totoshaya kuti ndowaitire handina chekuwapa chachona but mwoyo shuwire yangu iri kuti dai Mwari andiropafadzawo ndavaitira chimwe chinhu nekuti wakatinunura mumatambudziko nekuti hatina kana sende takabhadhariswa isu takangozitenga mbiya negati nebakatwa hatina chimwe chetakabhadhariswa pandakazi munoziva muchitenda kana zvinhu zvenyu zvadini zvaita ndokutaura kwetakaitirwa panapa munamato edu bvaishanda. Alright, mashoko amunoda kusiyira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii? Mashoko etinosiyira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti ngatinamate ngatiende kobatsirwa tibviswe zvinotinetsa mukati meupenyu hwedu tisatsikirwe nemadzinza anonga achitsikira abereki edu chaicho ari kutishandisira mushonga echitita wakadzi yezvikwambo saka ngatiende konamata zvindotaura kuruzhinji rweZimbabwe. Ine ndinongoda kungosimbisawo ruzhinji rweZimbabwe kuti vedu madzinza makatakurwa isusu takayambutswa namambo Mutizi chekuitira hatina zvedu asi vakatiyambutsa vakatinunura pakaoma takapukunyuka. Saka ndongoti mhuri yeZimbabwe teedzeraiwo tsoka dzedu muuyewo kwamambo Mutizi mubatsirwewo sezvatakaitwa isu. Muri yeZimbabwe tiriko kwamambo Mutizi kuStone Ridge pamagolisi. Nambo dzamambo ndo dzamuri kungoona dzichibuda buda pascreen apa ende ndiri kushedzera kuti uyai muzvionere
kuuya muchizvionera mahara, hapana chamunobhadhariswa. Hatisi kutaura nyaya dzemari panapa. So guys, nemashoko iyawo tikushedzera kuti mhuri iyi ngaikomborerwe naMwari pane zvese zvavachadawo mukurarama kwavo. Hameno kuti hatirare ungati chii? Ini ndinongoti kuromba kwakashata. Chokwadi. Ndozvandokwanisa kutaurawo. Pane vaya vakaromba varida kusarenda zvinhu zvavo mambo variko. Ndofunga manzwa mhuri iyi hapana chayakabhadhariswa iyi. Kana kuti vanetswa vaya vari kuti isusu zvedu life yedu yakatofananawo neavava. Tovabata sei mambo? Namba ndodziri kubuda pascreen.